Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. So pane imwe nyaya iyo iri kuitikawo kudheni kwangu. Nanhasi uno madhamu havasati vazviziva kuti ndine zvandakavabatira madeals awo andakavabatira. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kuti ndinge ndichizoitawo the best reaction, because ndinotya kuti munhu uyu kana ndikangokaruka ndareacta ndinokwanisa kuzomukuvadza kana kutoponda munhu, in which is something that I do not want to do. So nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri munhu wekuti most of the times handibatiki pamba, ndinenge ndichingoita marunnings angu sezvo tichingorarama nekungwavha. So what then happened mukoma ndezvekuti ndakabva ndazotanga kunyumwa nekususpecta kuti there was something that was going on. Madam must be cheating on me, because vainge vava kungogara vari zii vari mumamudu. So ndakabva ndati panapa ndoita zvekuita sei. Mukoma nashi ndakabva ndazotrepa hangu madam, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndisina kana yandainge ndichimbogaya, ndisina kana yandainge ndichimboridha. Zvadaro ndakabva ndachizotenga kafoni kangu. Ndakatenga kafoni kangu kainge kari kambudzi, then ndikabva ndazotenga nememory card. Ndakabva ndazoita kuti kafoni aka pakuzonorekodha kange kachinosevhera mumemory card. Ndakatenga memory card rainge riri 32 gig. Ndokubva ndasiya ndaseta zvangu ndikabva ndarekodha. Ndakatoita zvekutodownloada chiri chiapp, because ndakaona kuti iyo normal voice recorder waiti kana ukangoloka screen then yobva yakansela. Ndikabva ndazoita zvekudownloada kuplay store. Ndakati ndadownloada chivoice recorder chechi yamukoma ndini uyo, ndikabva ndanyepera madam, ndikabva ndati there was somewhere where I was supposed to go, ende ndaitotarisira kuti ndainge nichifanira kuti ndinge nichizodzoka at least after 2 days. Chinondirwadza ndechekuti madam havana kana kumbondipa more than 10 minutes kubva zvavakandisiya pamatext, because vakatosiya vaita zvekutondikwidza kumatext vachiita sekunge vari kundirakidza rudo, izvo vainge vatononokerwa. Mukoma shasha yakafamba ikabva yadzoka mumba. Ichinodzoka mumba ndiyo iyo ikabva yanotora foni. Mukoma nashi ndakati ndichitanga kunzwa recording iya ndakanzwa mwoyo wangu uchitsemuka kuita mapieces. Ndikabva ndatanga kuchema. Ndakanzwa madam vachitotanga kutotaura nechikomba chavo. Vakataurirana paya vachitoudza chikomba kuti iwewe sikarudzi yako inondiitira kutodarika yemurume wangu, izvo zvizvo ndichitotaura newe hameno zvimwe zvinhu zvandava kutonzwa, so please ndoda kutoti unge uchiuya. Vakataura for a very long time. Madam vangu vairakidza kuti ivo vainge vachida kuti munhu uyu atange avapa mari, because it seems as if vainge vaine maprevious avo ekuti uyu mufesi ainge akavimbisa madam kuti kana ukagara wandipa ndobva ndakupa mari, because chirelationship chavo ichocho chaitorakidza kutoti chainge chisitomborina kana maweeks. Zvadaro mukoma nashi mufesi uya akazouya this was time ndikatonzwa munhu ava kupinda mumba, vanhu vakabva vatanga kutaurirana. Chinondirwadza ndechekuti ndakatonzwa vanhu ava kubva zvavakatanga kuita bonde, vachipedza kuita bonde ravo, zvimwe zvavainge vachizotaura ndainge ndisingakwanise kunzwisisa, asi mukadzi wangu iye anorakidza kuti ndiye akazotosvika pakutokurura protector rainge rakapfekwa nemurume uyu, because aita zvinhu zvake achiseka paya vachisekana achiti ndanyanyisa kunakirwa, ngatimbozamai. Yakadaro ndikatoziva kutoti apa zvinoreva kuti mukadzi wangu ndiye atorequesta kuti inge ichikururwa. Mukoma vanhu ava vakaita zvavakaita. Mufesi uyu ndokubva azodzokera kumba kwake, because iye anorakidza kuti ane mukadzi wake. Voice chete ndora ndisina kubata. Handizivi kuti mukadzi wangu ane shavi here rechihure ramugara, because mufesi uyu I can say kuti maybe after 45 minutes mushure mekunge vaita zvavakaita vakabva vazoonekana. Mufesi uyu achingonobuda, madam ndikatovanzwa vatova pafoni, then vainge vava kutaurirana neumwe mufesi uyo wavainge votaurirana naye vachiti very sorry, pawanga uchindifonera ndanga ndiri busy ndichibika, saka foni yako handina kana kumbogara ndainzwa. So madam vakabva vataura nemufesi uya vakaita sekunge vainge vachinetsana. Mufesi uya akabva azoti ainge achida kuuya kuzoona madam, then madam ndokubva vazobvuma. In one night mukoma nashi on this voice recording I witnessed mudzimai wangu achisangana pabonde nevarume avo vanokwana kuita vaviri. Uyu wechitu ndiye akazospenda usiku hwose nemudzimai wangu kuzonosvika 30
2 gig richinozara kuti nevoice recording. So you can just imagine kuti hours mangani. I think kuti kubva kuzvi77 kunosvika kuma3 am ndo parakabva razoti memory card full voice recorder iya ichibva yazonoseva. So mukomanashi, ndiyo nyaya yangu iyi yandiinayo. Moyo wangu unorwadza mukoma kunzwa mudzimai wangu achichemedzwa nevamwe varume. Dai kwanga kuri kunzi akachemedzana nemurume umwe chete, waikwanisa kuti maybe zvainge zvamukurirawo sezvo tainge tava nenguva tisingasangani pabonde. But iyi mukomanashi yekuti vanhu iyi mukomanashi yandirwadza yekuti munhu shuwa anoita zvikomba zviviri in one night. Kusati yandirwadza ndeyekuti mukadzi wangu anochinjanisana zvikomba zviviri in one night, ko iko kusasema kwacho. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo mucomment section. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section, asi mukoma moyo wangu uri kurwadza. Ndikudawo kuti vedare renyu vange vachizamawo kudzora hasha dzangu. Evidence denial, strong evidence that links her to everything that she did. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Mukoma vedu vakashinga. Vanga vachiti it is just that voice note racho rakakurisa. Dai kwanga kuri kunzi voice note racho harina kukura, ndikadai ndakutumidzirai paWhatsApp munzwe zvavainge vachiita nezvikomba zvavo. Saka hanzi 32 gig rakasvika pakuzara. Pari zvino hanzi voice note iri ndakaritora ndakarisa mulaptop. Ndiri kumirira kuti kana ndikawana zvimari munhu uyu pandinoenda kunomupereka, then ndobva ndachizoudza vabereki vake kuti chikonzero icho chandinoda kuti ndinge ndichimuramba mukadzi uyu inhau yeizvo zvaakandiitira. Hanzi pari zvino handina kana simba. Ndinoti kana ndakamutarisa mudzimai wangu ndinonzwa hasha, at the same time ndinonzwa kupera simba kuti asi why asarudza kuita zvinhu zvakadai kudestroya marriage yedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumberawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini nemurume wangu tiri pakati pekuchema. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so, takabva mukubirwa mari. Muone murume wangu ndakamuudza kuti dzimwe motikari idzo dzaainge achisecha, dzimwe dzacho dzainge dzakanyanyisa kunakisa for the amount that they were charging. Ndikabva ndati kwaari kotadii taita zvekuenda kunotenga motikari kuWebuy Cars. Akabva ati ko hauzvizivi here kuti kuWebuy Cars vanotengesa motikari dzinenge dzagara dzakafa. Ndikabva ndati zviri nani kuti tinge tichitenga motikari inenge yagara yakafa than kuti tinge tichizopedzisira tabirwa mari tichida motikari yakanaka. Apa murume wangu achimanikidzira kuti tikuda motikari, tofanira kuti tinge tichitenga motikari. Inhau yekuti tine imwe friend yedu uyo akabvawo mukutenga motikari yakanakisa chaizvo. Murume ndokubva aitawo pressure, akapinzwa mupressure, ndokubva anzi iwe ungaswera uchifamba neprivate, iwe uri munhurume, wadii waita zvekutenga iri pick up. Saka murume akabva azonotengesa private iya. Mushure mekunge aitengesa, mari iyo yatainge tava nayo yainge ichikwana iyo kuita 65,000. Mumba tainge tagara tiine imwe mari. Takati taunganidza mari iyaya uye zvekare mushure mekunge tawana mari dzedu dzepay, mari yedu yakabva yazokwana iyo kuita 95,000. Ndikabva ndati mari iyi tarirai muone kuti motikari idzi ndainge ndichitovarakidza motikari dzacho paWebuy Cars ende taitokwanisa kutotengawo motikari yakanaka. But iye ainge achingoshingirira paFacebook achiti tarirawo nemazimutikari awa. Saka akabva azotaurirana neumwe murungu, akabva ati hakuna murungu angambokuskeme, angambokuita scam. Hanzi murungu wacho iyeye ari kufanira kuti ange achienda kuAustralia, ndokusaka ari kutengesa maassets ake at a cheap price because haasi kuda kuti ange achizogara nguva yakareba ari muno muSouth Africa, sezvo mapepa ake ekuti ange achienda kuAustralia atova bo. Ndikabva ndati sezvo ari murungu hapatomborina kana problem. Ndaitorakidzwa mukomanashi ndichitorakidzwa kutoti tarirawo neprofile, tarirawo nekutoti mafriends ake ndichitoti sezvo ari murungu hapana kana nyaya. Saka vakabva vazotaurirana. Mushure mekunge vataurirana ndokubva achizopiwa mafone numbers. Paya vainge votaurirana paWhatsApp.
So murume akabva azoti tikufanira kuti tinge tichienda kunomuona. Ndikabva ndati mafunga kuti tinge tichinomuona kupi? Akatanga ati tikufanira kuti tinge tichinosangana at least papolice station. Ndikabva ndati kubva zvakanaka kana pari papolice station. So mukoma at the last minute murungu uyu akabva azoti papolice station hapaite, inini ndava kutumidzirai address yangu kuprize kwangu. Ndokubva tatumidzirwa location paya, takati tiri munzira mukoma tichienda kuya ndokubva location yazochinjwa zvikabva zvanzi aiwa no, chiuyai tinge tichisangana paSasol garage. Ndokubva tazosangana paSasol garage paya, tikabva tati sezvo tikunosangana pagarage hapatomborina kana problem. Then takabva tazosangana naye murungu uyu, but ainge akaita kunge mukaradhi, ainge aine vamwe vaviri. Ndokubva tazonzi pindai motikari sezvo tainge tashandisa Uber, takabva tapinda mumotikari yavo vanhu ava. Then vakabva vatanga kudriver vachiti vari kuenda nesu kuprize kwacho ikoko kwainge kuine motikari. So tiri murodhi kudaro vakabva vatanga kutaurirana nemurume wangu. Murume wangu akabva atopiwa bhuku remotikari, zvikabva zvanzi chifanisa kubata bhuku remotikari yako iyi, then kana tasvika unofanira kuti unge uchizondibhadhara. Takati tati fambei, then tichinobuda muN1 tichinopinda mumaprazi. Then iye murume wangu akabva azonzi no man, tarira uone kuti nguva dzaenda mabanks anozotadza kuita pay and clear, saka iwewe dai wagara waita pay and clear. Mukomanashi murume wangu akabva azoita pay and clear ne-first account, then ikabva yachizoramba, then akabva azoita payment iyaya yekuti inozoreflecta mangwana acho. So by the time patakazonosvika kumaprazi, varume ava mukoma vakabva vazotiburitsira futi, vakabva vati pfutsek burukai motikari. And at that time vainge vonetsana, uyu achiti hanzi haisi kurakidza kwani kuti waita pay and clear, uri skama, uri kuda kundiskama motikari yangu. Mukoma mushure mekunge makaradhi awa vatiburitsira pfuti, ndokubva tatorerwa bhuku remotikari. Mukoma motikari yakati chifamba, tikabva tanzi burukai. Ndakazotoita zvekutochema ndichitokumbira, ndokubva vamisa motikari yavo, then vakabva vati burukai. Vainge vakangoti nongedzera nepfuti dzavo. Takangoti tingonoburuka mukoma, motikari iyoyo yakaita kuita overspeeding, ndokubva vatotiza vanhu vaya. Apa tichinotarisa kudai takabva taona kuti kumashure kwemotikari number plate yainge isina. Isuwo patikanosangana navo varume ava paSasol hatina kana kumbogara takazvifunga kuti tikufanira kuti tinge tichitora number plate or other personal details. So nyaya iripo mukomanachi, munongozviziva kuti muno muSouth Africa matiri kurarama tinenge tisinawo mapepa anenge akakwana zvekuti unenge usingakwanise kuregistawo your account. Murume wangu iye ane vamwe avo vatainge takakumbira kuti vange vachitivhurira mabank accounts, vakabva vazotibhadharisa vanhu vaya. So mukomanashi, nyaya iripo ndeyekuti vanhu ava tanga tisingatodi kuti vange vachitoziva kutoti ndo dzimwe mari idzo dzinombopinda mumaakaunti medu, because murume wangu iye sezvo achiitawo zveconstruction, dzimwe nguva munokwanisa kutopinda mari inenge yakawanda zvekutosvika kana kuma100 and something. Saka vanhu ava tanga tisingadi kuti vange vachizozviziva, because tanga takatombodiscasa nezvayo nyaya iyi nehama uye zvekare neshamwari. Vakabva vati no, madi maenda kubank nevanhu ava vakakuvhurirai maakaunti, then ivo vanobva vazoita sekunge vainge vachida kutenga motikari, vakabva vazoskamiwa, then bank rinobva razorefanda mari yacho iyoyo. Zvino mukomana vanhu ava tiri kutya kuti kana tikagara taita saizvozvo, then which means kuti munhu unenge watomungwadza, because ivo tichinokumbira kuti vange vachitivhurira mabank accounts takatongovaudzawo kuti twumari twatinowana ndiwawawa ma4000 ma3000 pamwedzi, uchitirawo kuti munhu asazokuitira chikawadi chiya chekuti achingonomirira kuti mari inge ichipinda, akangoona kuti mari yatopinda obva atoenda obva anoblokesa card, obva atonopiwa rimwe card, sezvo anenge ari iye muridzi webank account. Saka ndichiuya pano mukomanashi, ini handisi munhu wekuti ndinofarira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizongopublishwa online, but ndatova desperate and ndatova noway. Ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, vachindipawo maideas ini nemurume wangu kuti kana situation yakamira sekudai tinofanira kuti tinge tichiita sei. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, hanzi takaskamiwa mari. Saka ndakavabvunza kuti motikari yacho yamainge muchida kutenga yainge iri motikari yakaita sei. Hanzi yainge iri Toyota Fortuner, but mhando iyaya yemaGD hanzi ndo yatakaona iyoyo ichinzi yainge ichiita iyo 90
3.5 then ndokubva vazotaurirana. Mukuzonotaurirana ndokubva tazonosangana navo varume ava vakabva vatitorera mari yose. Pakaipa please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma nacho ndikuda kureurura kuti ndiri kufambidzana naamainini. Amainini ava vandiri kufambidzana navo like cousins, the cousin sister wemudzimai wangu, but they do not come from the same father's side, but ivo they come from the mother's side. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Naamainini ava tinotodanana zvekudaro, takatotanga kutodanana by mistake sezvo ivo amainini vainge vachangobudawo mumarriage yavo yainge yavarwadza yavavava. Saka vakabva vazoti banguruka, handina kana simba rekuti ndige ndichiita move on. Ndikabva ndati zvino zvausina simba mukadzi wangu rekuti unge uchiita move on, wanga watitoita sei? Vakabva vati pamunini munogona here zvemajokes pawhatsapp zviya zvokungotiwo mukamuka munenge muchingonditi wamuka sei baby, then you just pretend as if I am your woman. So takabva tazobvumirana paya kuti inini ndainge ndichazopretenda as if ndainge ndiri boyfriend yavo. So saka namainini takabva tazotanga kufambidzana paya. So munoziva kuti mukuzonotaurirana sevanhu vakuru, takazoti one day madam vainge vasipo ndokubva tazotanga kuita mavideo chats. Takati tichiita mavideo chats kudaro ndokubva tazongoita one thing led to another, tikazonosvika pakuzongonorakidzana imwe yaiya ndokuzototanga kutodanana chaiko kwatakaita. So I've been dating amainini mukoma, ende amainini iko zvino zvindinoti pose pandinenge ndivete navo sometimes ivo vanonditi komadi mangopedzera mukati, because ndo chitenderano chedu icho chatakaita. Ivo vanoti vanorambwa nefamily planning, saka ndinorasira mbeu panze. Zvino tinoti kana chingoma kana chonyanyisa kutsva paya chava kurira, then vanobva vati chingopedzerai mukati. Ndinenge ndichida, but ndobva ndazvibvunza kuti zvino kana ndikavamitisa then what is next? Ndikukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, vanondijajajaja izvenyu, but ndijajeiwo muchiziva kuti muchandibatsira at the end of the day. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.